Hema zikomuruma nyama boy nguva ndo dzakatsvura izvi tukuenda paHighfiled Temple pane concert official opening yeHighfiled Temple iri kuya unveiling kukuya LJ handizvo uyo kabhosvo kaka uyu harmonize boundless kuya unveiled inenge iripo pamwe chete nemukomana webhoso saka isusu tatononoka ndo patiri kutomhanya izvozvo aiwa saka ndinouya $10 mavip isusu $10 saka tomhanya tanonoka rega ndinouya because uya unveiled vandonyatsoda aiwa isusu tanohwa bhoso saka tobatana